Hey guys, for the people. I think ndakakuradza mavideo chinoda kuti ndikuita maparcels ekunotoni kwekwe nenhakrani nechegutu negokwe. Saka unfortunately wekunotoni takazotadza kunatsa kuonana, saka tiri kutozopfuura chivasiyira nhasi. Ndakazongopfuurira nayo chipasel yacho because madirections akandirasa. Ndobva ndazongouya ndikakwanisa kupa vanhu 3 maparcels avo. Izvi ndakuda kuti ndidzokere kuenda kwaRharare, but that no, how can I go back to Harare ndisina kukuratidzai kuti machoncho yakazopera ikanga yapapi. I know I showed you pictures, but I was very excited kuti ndinge ndichisvika pano ndimbokuradzaiwo video ndikuradzai mese. Guys, pane vanhu vaimwe vaiseka. I will keep on reiterating this kuti zvidhina zvekunoku, yes, it's a fabric, but ifabric inopiswa nemarasha, saka inenge yakaoma kuti nki ndo yatinayo kunoku. Uyo ndiriwo muneighbor wangu uyoyo. Kunoku vanhu vazhinji vari kunoku vari kuzendemura, they use those mafabrics type iyoyo, but asiri amunojaira ivi aya. I think ndakambokuratidza. I'm not justifying, but ndo izvi zviri kushanda kunoku nevanhu vazhinji. Kana udawo zvesemende unondozvitora kukwekwe, but kukwekwe manje tinoita kuti so transport izvozvo tidhurira vamwewo tiri vanasvari vasati asvika level rachoni. Saka ndiri kutofara kuti neighbor wasimuka, uri kusimuka chaizvo. Munhu neighbor uyu, guys, I don't know this neighbor, but ndiye akandipa shungu. But imba haisi yangu kai, imba yenyu mashimari enzini. You guys, we have been together in this journey. We bought this land, riri zidondo. Apa pa neighbor wangu akambenga ada kutangawo, but ndofunga amene pamwe achazitanga futi because pane pakatombo clear. Pana donda papa. You guys, you know very well. Takaya pane zijokoto pano. From there tichitanga kuzotema. From there ndichida kugive up. From trying to give up ndichizombogomberwa zvese izvezvo. Mabrothers angu anawo achinana muku. I remember mukuziya akabata camera right now. Ndichimuudza kuti inini handifungi ndichaisa maaluminium panapa ini because anozondidhurira. Ndaiona nekwatinochita maclients. Ndobva ndavhunduka kuti ma-thousands anobuda pamaaluminium. Ndinobva ndaita mwana mudoko. Saka ndaivhunduka. Mukudziya akati aiwa sister, isai maaluminium because ndo ariko mazuva ano. Ini ndatoti ndakuita kuweredhesa ma-window frame nema-door frame because handifungi kuti ndinozozvigona chichichi. I was just scared for no reason. Hamunozviona. But come to think of it kuti ndini here Mwari ndakazokwanisa kuita kusvika level. Let me just do zvema-aluminium achoni. Then inini nekutya futi ndakanga ndakuti inini roofing ndakuda kuti nemarata because I don't think kuti kushandisa ma-tiles, ma-concrete tiles zvinondiitira zvakanaka. Ndandongorya. Washaka zviramba, washaka ati no, you will never do that. Ngatingoitai zvatatakangorongana kubva pekutanga. Saka hazvigoni kuti tichinje izvozvi because muri kutya. Munongoita mbijana zvinoita. Baba futi ndikambovaudza ndikati ndakusiyai yekera yachoni ndega. Baba akati no, take your time. Kumanya hakusi kusvika. I'm very glad kuti family yangu inondisupporta, and also inini wachoni ndinobva ndazoteerera kana vakandisapota akati take your time, one step at a time. Inongopera chete imba, uchazviona, and you'll be surprised, you'll be shocked waipedza. Tanga chinhu chako chawakatanga uchipedze mune zvakanaka. Ndichibudisa zvangu vakati be humble. Ndichaita maskiti guys, pamunomuchiona ndichikumbusha kuya ndichiti firiji ice block ndeichonakirwa, but vamwe vanhu vanozvitora serious. Saka manje ndakutozeza kutobudisa zvimwe zvinhu ngoti chero nawo sambo no ndeichotamba ndesingatsvinyiri vanhu. So guys, for the people, as you are seeing right now, we are now preparing for the stage yekuti tichirufa. So inini I think ndakambozvitaura pane the other video ndiri kwaziko nchiti as for me inini yangu maitira ndoita zvinhu zvangu nekuti mari inondinetsa kuwana. Ndoti ndikaona kamari kangu kashoma ndinonoita deposit, ndoita mapayment plans, ndo handinogona ini ndakazvimiririra. Saka apa kusvika ndapedza kubhadhara roofing yangu ichambotomira yakadai imba iyoyi zvichibhadhara mbichana zvakangofanana nekuma-tiles. That's the same thing chandiri kuita kana chanda ndichiita kubva last year. Ndotenga mabhokisi angu, for example ndakati Washington andicalculatira because ndiandozokucalculata zvinhu zvema-tiles. Ndikachindicalculatira kuti imba yangu iyi kuti ipinde ma-tiles inoda ma-tiles mangani.
ndochekutanga. So now iye andobva andicalculatira kanditi inoda 184 mabox because ndikushandisa mazihombe ndo andiri kushandisa. Saka ni adero ndikati zvinondibatsira inini kuti lese ndinogona kumboti 2 rooms ndatopedza nadzo, 2 rooms ndatopedza nazvo, kuti vasazondigombera because paichangopedza kurufiwa imba iyi ndofana kuipinda. Whether I like it or not, ichipera kurufwa ichapera ndaramo after yarufwa. I don't care kuti ine chi kana kuti kudi, because zvinhu zvakaita sezvimwe zvinhu zvokuti ndishandise mukati imomo ndakatopedza ndiri kuzvinamatira nezita raJesu kuti ndisazviita, ndishingirire nezita raJesu ndiirufe imba iyi. Ndairufa yoplastiwa yoiswa matiles zvokuza mafitted nechii maybe zvinozopera ndaramo handiti, asi jirauro rinenge ravapo futi. Ndinotya zvokuti ndinogara pamba pasina jirauro. Ndotya kuti munhu anogona ngokupindira seizvizvi iwo pamwe wabuda notenga matomatisi kumagrosa ukokoko munhu wasvika apinda, ndozotya manje amuzvona. Saka ndike futi nhau yekuti matepe edu akaitwa pembadhuti, saka hauzozivi manje kuti ichi chinozoitika. Saka ndosaka paipa ndaiti ndoda kusajirauro handiitoni uchazoriona jirauro rangu rakadhizainwa watinonodhizaina matondi because apa pane hombe pakane kadipi kuside futi kumashure kune uyu. Saka touya panapa abiwa mapati matanda yazvona guys for the people. Easy ne sarubiwa nani azona kuwake kupi manje guys onaiwo zvandakambotaura zviya panapa zuro takauya panapa paine matanda iwo panapa matanda angu apapapa. Imagine how rude it is guys. That's why ndida usajirawo. There are some people who are very evil kuvhuranda. Chiimagine kuti vhuranda rangu ranga risati rapera kuyekera zuro chaina ndiri pano zvokuti ndakasira kuuya ka vanhu taivabata red handed vachitoba kureva kuti vanhu vari kubaka vaba matanda angu apapapa. I'm assuming vari kuzada kunovabvunza kuti ndimatora matanda angu kuzasuko kwere because vakatanga kutora kusaidi uku obviously mabhiriji hakuna one because iri matanda ese anga akabata panapa nezuro chaiyo. Saka these people they are doing this because havasida kutenga. Saka ende zvokadii ndagwadziwa moziva havasida kutenga wadaroka vandibira ndatobirwa panapa pandakatotasa panapa. Ndosaka pepa nchizoti ndoda kusajira horo because how can someone just come from nowhere hausi kukumbira hausi kudii wondibira matanda ese ayaya because iwo client yako yaramba kutenga zvinhu inini ndini waakubira meaning next time mapuranga ese aya ndakutotenga because vaba apa vakaba apo last time vakamboba apo vakaona kuti alright hatisi kuonekwa nhasi apa zvabiwa nhasi izvi zuro nandiri panapa zvabiwa nhasi ndopepa ndinozotaura kuti jirauro vanhu vanondiseka vachiti jirauro harina kukosha rakakosha and nekuisa maybe karumu kumashure uko because nditoona kutoti kuchateta mweya wembavha chaiwo including because vanhu vano vaimboti vari kuba zvivana zvinofudza mombe it's a lie hazviti. Mabhiridha aya hakuna chimwe chinhu mabhiridha straight up ari kuba hamozviona hakuna munhu weche inarorekera here vanenge vachiziva kuti zvese zvinotwa sei mabhiridha ndo ari kutibira mabhiridha ari kuvaka kunoku ndo ari kuba bhozi ese nerimwe puranga iro vatoba maybe pamwe vatonzwa mota vakatiza vakasiya iro ndozvaitika ndabirwa zvese ande mukati pamwe kuti vatoba mamwe mukati vatora ese anga ari munomu ese nezura vatotiza kuona vatoribvisa riri kuyazotorwa izvi ipuranga rangu rimakuseri futi uko and I'm going to ask them mabhiridha ekuzasi uko guys. Imagine kuti mapuranga ese ari panapa vandibira then you say kuti hanzi musaisajira huro musazodii ende nemunhu panoda kutoswaka munhu anotofanira kutogara panapa because zvinoreva kuti inini ndikazotovaka zvimwe zvinhu pano these people they are going to take my stuff. Ndinoda kuti pane vandiri kususpecta vari kuvaka right now vari kuzasuku then andizanda kamamakaka ndatinoudza kuti iwe shamwari ndipe mapuranga angu otherwise kuenda kupolisi because esa tozodemba tateka mabvisa dzangwa avari kundibira ivi kuri vati vatobuda nawo kuno kuseri havari kutozoka kuzotora ana kuti vatotiza vabvisa apo. Saka achigaya kuti inini handiti ndaiisa inini puranga rangu ndaisa puranga rangu mabhiridha asiri kuda kunotenga staff
obva auya achikubira apa maybe ring beam yangu inenge isina kusimba yangu yodonha because wakuda kundiitira utsinye wachindibira ndozvine zvitongoripo ndoda unovabvunza variko kuzasi vari kuvakako ndo mafirst suspect angu handivavavo ndichagokuratidzai sei ndatoone ukasha ndigokuratidzai sei imba yacho ndiri kubirwa ende ndinitori nemunyama wokutobirwa and handitozivi kuti ropa rangu rakaita sei guys for the people. I'm praying in the name of Jesus, but I have to go and confront them. I know the people are kuvaka kuzasi ukoko ndiyo because mapuranga vanawo kupi esai vamatora esai ini injini wekutenga iwo ndo wekundibira hamozviona manje akandiomera mwari weye unyama webhongo wandiri chichongoita unongowatanga dhei uchifara wotozoona mapuranga ese abiwa apa ring beam yangu yonzi ndiyo ngaitsemuke manje haunozviona but kana ndikangoona bhiridhe wandiri kufungira ari anovaka pazasaba nhasi nan'i ndingatononoka kutofamba ndichoenda naye kupolisi kunoti no you are very rude handi tinokusungisa because akambondifonera ndamudera foni kuva kuti akatoyaka matora ndii so anyway guys muno mugaraji I don't care anymore handarwadziwa guys kuti munhu wekusapulayira mumabhiridhe here asingadi kudizvinga zvinhu zvako vekunoku saka ndotopinda munomu ndichaponakirwa here zvotonyangadza guys the next thing ndichasvairira vhomorwe because havana matyira vanhu vacho right wouya kunoku ndomekudyira umu ndo mukicheni iro puranga rangu ravaba mwakasiya papana vangozviona iro idanda hamina kuti rarisimo iri nezviro danda iri maybe they are even sleeping here we don't know danda rine ranga risimo nezviro iri rarisimo danda iri kuti hamene kuti kundichengetera here kana kuti ndoti kudii kwavari kuita rarisimo iri ndandiri pano nezviro wese ndakamira pamota papo ndosandizokudza kuti zvakaoma hazvo ndosajira huro neziguru futi nokuti ese mapuranga angu avari kutora kuti vaende nawo saka hazviiti kuti nditizve kuno hazvigoni kuti nditi mabhiridha euko ndemabhiridha ari kuvaka kuzasi uku ndo ari kutora ndokuti ndo direction yaweyo wotora zvinhu zvangu hamundikumbirire izvi vari kunditora vakanditorera mapuranga angu aya nono handei kuno then touya kuno guys people iri futi vatora zvanga riripo vatora everything guys vanhu ivava vatora hamene kuti vatisenga nei chinonzi everything ndo chavatora mumba mangu I don't even know kuti waenda nonoka kuya kuno bcause ndaifanira kuya makuseni ndichaitoitawo munyama ini how do I know kuti I'm safe guys kandakugara kuno vese kava vachizoisa mazimbuka vanhu vaive handeitumbonotekerera aichatombonakidzi tiwo yacho ndonakidza sei inini ndapirwa mapuranga anodhurayiwayo guys ese hapana mapuranga wangasara ese vabvisai ese zvavo just to kuti iwo vabenefit now we don't know ndarwadziwa sana ndarwadziwa zvakapepese kurwadziwa chaiko ndichagokuratidzai sei vanhu vachindibira last time ndakabirwa mvura this time ndabirwa mapuranga ese iro vari kuridzokera zvokuti tatikauya kuno kunana sekubhesi patikazvona pakatipira tingadei takangotomadzisa andozvirwa kuti mota yakoyo watorisiya akurambira unomudii ndosaka paipa ndaiti inine ndoda kusazijira huro chekwete kadoko zijira huro ndoda ndodaisa panapa ndaisa zijira ndoisa zigeti ndosaka kote chekuti munhu agare uko because ndatoona panapa ndatozita munyama even imagine kuti wabirwa mvura wabirwa mapuranga nedanda charo kuikira because right now ndizozwa kuti avari kutora mapuranga matanda vari kuda kumadina ndikanovabvunza ndo vega vari kuvaka right now kuzasi uku kune gomba